Funga ndichachema nemucholo kuswera ndorara ndichitemwa nemusoro wakamboti rudo ruchicha ruchibvira muchiitira nazvose muchispa kwa mumwe musi wongo mukazva zvese zvalolo. Oh no. You said unaona kwakanaka. Yeah, kwakanaka kokunokuti asazvibvumidze kukuona. Kana it's like anyway, uri sehawo? Ndibvaita hangu mene usvi. Uri kubvepiko? Apa ndinobva kusiya kala, but inzoka pub. I think we should break up. Break up? Break up. Like serious? Serious. Cause inzwa, iwe utombonipe mari, autengere magifts. Sanda nditaze. Kimusha. Ngoni airtime ndinombosenda. Airtime ndinabo hopo hapo. Anditona appointment. Kimuza ndidaro zoki. Kimu. Keke. Hey, I thought you were the one of a kind, unique. One day I made and the damn with dick. What buy up a moyo cut it you? I'm in a Joe Jackson song at time, but they were dick. The funga uri ku feel safe. Kwa uri mutafete fake ura def. Ndongo suwa. Suwa ina ndonga ninyepera. Sha, iwe wafuna kutotanga, unafuna kugara uchifara sha. Iwa ndonga ninyepera chento mari yero yasike. It's all about the perfume sha. Nasuma tukienda kapa penguin. Kapa chicken. Manje, I'm sorry Papa Dean, but better plan. Sure. Sangangkui. Around 6. 1-6. Alright, sounds Boy, ringe shoti kamugara makarora. Ndara. Kashoti akamotoza tikatwa ne 2 years nehalf. Imagine. Kuzota pata racho. 3 years ndara. Kari alive. But ndara imoto the problem in age. Problem? Problem totoenzwa nemi kama problem listika. Kwezisa. Yaudza ndara serera kimwa. Auziva mari mukata nayo. Sha, uziva mwana wewe. Azapinda nadzo series. Avani 16 years kamwana wani. 16. Andikuona. Achirambira iwe for money. Atokwanisa kudate iblazer sha. Chafa naye mjolo iti. Depression inokwadza hayi. But still. Nini ka? Niye ukuthi andini. Mwana wendomuda sha. Imboda wonke. Bafecha kuche. Baka still. Nawo kulimuona round and Push. Ndamba kuudzwa akaonekwa nembonchepa uma iye zanondoka ndakazviparira amai nekuramba kutsiurwa daindakaziva aitungamiri asi ndongoti daindakateera kidina pabulo arikupiko nomboona na iwe case kana message group irachitana pabli pane zviri kuitika tingaenda kumujoni pane zvokuitika ande dai varidedza kuofonere shamwera panana munige kutotamisa mari kozi dai pambane mahora dai vatoti laina taendapo ndina idea taura ti ngativhureka bhendi mwangu titore mari nemagitari katika project azoimba watu wadhiberoti keiza anonyora manhamba mune id but keiza ana achinyora timatrek iripo tongomirira timu royo tofanisa nyaya
kutsvaga mari muhudu nzara yemangoma shamari kuti heizha takuwara takuwara nenzara padhorobha shamari patadzira tivanaaachena Iwewe, chimkomana chandikakuona uinacho nezuro. Handidi kukuona uinacho futi. Mama mati chimukomana anzi Pablo. Pablo, whatever. Ndati handidi kukuona uinaye. Ewe. Icho chimkomana chawotitenge chakapfeka maslippers. Too short. Iyo nguva yechando ino akutadza kutenga matennis, even boots dzachipa mumashops. Mama. Avo unoona upi izvezvo? Listen, tennis card. Kana ro. Okay. Takura makeys ako. Ndoda kubuda today ndikuenda board. Ubangwana kimu sana shikasipo hata kwa muri meze. Ama. What's up papa? Yes kana ro. Belize. Abo. Saka kiki ndambomona chipura makusena. Plus we broke up. Makarambana. Kwa chichu kunedza newe. Ahora shai long story. Fambe nchukudza alright. Case yo ndokubata wase. Kuba handi. Bibo. Azokotakura nani? kuti zibude watobata nzira ungatonanga mtsiva matino papfaitsira cooking zamunenge muri mega Pablo himself dzokera padheni arwa depression raiko jolo pakaipa kuinzwa kasha ine idea kuni plan ngativureka band nditore pakati yeah a good idea but pane pakuda equipment ya that group ni color code don't worry black yeah ini mangoma usedi kwangu po yesaya saka mangoma azvinyoraka equipment yotana mazi stomzila smart zero ayo Hello, Siki. Can I see you today? No, it's not about the money. We need to talk. No, it's not in person. Saka where am I? Because I'm going to go. Zvangu yo. Pase patepeni. Ndiri ndasikana munofambisa yo. Nezuro ndakabva paingana pasina vanhu. Sha, ndinoenda out neboyfriend yangu. I have a blazer, Sha. Your boyfriend? Ipiwa usanyepa yo. His name is CK, Sha. Anobudisa mari we. What about Pablo? Pablo ane weakness. He's stingy. But nomuda zvangu Pablo. Nomuda. Quiet makaramba nawa. Yo, ndinanga kudza izvozvo.
Asina Marua. I'll be back in 15 minutes. Okay, bro. Sure. Tell me about it. I'm pregnant. What's it? Congratulations. Sakojeta say. What I say? You aren't home to Numbusike. I paid for every single moment. So you paid. Those are out in Mumbai. But Sure, profit or loss, this was one. but second. Razoenda bro. Tara Pablo, masuyo muri Tukira negative keke ina ndipo mnga. Amana tukua 2 minutes. Yes, can babes. Remember, sometimes it's stupid. Ninda akuramba nesuo. But nenaomba kwedu I discovered ndine nhumbu yako. What? Sati wati ungosina uzvinzo zvandataura ndati ndine nhumbu yako Pablo. Ndakufuga kana kuwarira. Asi ndakuudza uri kunyatsoziva zvandataura. But how come? Negi. Pablo, remember kuti ndiri underage. Saka iwe unofana kutamba wakangwarira. Kiki. Sha. Apa pawotoenda kumba kwenyu uko. Wena atsofunga zvakanaka kana wa decide then number dzangu nadzo nofona. Bye. Kiki. Kiki. Boys wait for you. No one atu samara ndudzoka man. Boy. No face. Good boy. Jaman. Hey. Say bye bye. Ruva, ndo zvamurupota muchiita panapa izvi. Mama pana chandikuziva ini. Mama, padzoka. Mama chiikisha. Ndi Pablo mama. Pablo kuti ndo zvandinogara ndichitaura panapa kuti andizvesvana Pablo pachekokoko. Ndonobvunza kuti chii chiri kuitika. First time I cool then wakazongo ginger. Now you don't care. Ruda racha rita is better than you see. How na moyo semchola is here. Dai samba fungo ngansia. Man, you see one guy that fungira moyo rondo rembwa. Pandai kuna waisa nditemba. Inisha moyo nanga sosieka. So you better go. Akuna